social media mandinotenderera nichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Nyaya yastana ka yatambotaura tikati nyaya iyi ichapera nemisodzi, haisi kuzopera zvakanaka ka. Ashwa kwayatonanga ndokusisi right. Manzwa zukuru kwayananga hakusi right. Alright, ndisatakudzai nekuradzai ka video nezvandoda kuratidzai. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, ndinokumbirisa muzukuru anditi kuti please subscribe to this channel. This is not my channel, this is our family channel anditi kurava kuti zvoni ini newe muzukuru tisu varidzi vechannel ino yanditi usakangana kuisa notification bell kuitira kuti pega pega pandinoisa video unobva wangozivisiwa anditi rinorira. Foni ini yako inorira kana kuti gadget yako inorira. Thanks very much nesupport. Handisuda kupedzerai nguva, nyaya iri mudariro ndofunga ndambouya ndikakuradzai video ndikakutaura zvastana kuti vanhu vari kufunga kuti stana akupenga. Nyaya chaiyo chaiyo yanga ichiita kuti vanhu vafunga kuti stana dzisisina kukwana. Stana apindira zviya zvinomboitwa namandla anditi zvinomboitwa namandla paInstagram pavapa. Mandla ndimunomuziva anombowinza vasikana in fact Mandla anotozoita kuti vanhu varova nechilula palive. So stana nezuro akaitawo live yake akaita palive apa pane umwe musikana akabauya. Musikana uyu akazopedzisira akubuditsa hembe akubvisa hembe anditi palive paipai akatanga kutamba nekudidi akashama. Chinova chinhu chisina kufadza vanhu vakawanda anditi hachina kufadza vanhu vakawanda. Uyezve zvinopa zvinhu zvakabva zvapamukana kune vavengi vastana. Kana nchiti vavengi vastana ka muvengi mukuru wastana anotozikanwa ka munhu wakambodanana naye ex wake anonzi Olinda Chapel. So Olinda Chapel ameno ane zvandaisa panapa izvairi panapa conversation WhatsApp conversation here na baba kana nemubereki wemwana anga aitamba palive pastana akashama. Kurava kuti zvoni mubereki anenge akabatikana nditi kana zviri zveshuwa because inini sosi yazvabva nayo handisi kuda futi kuti ndinge ndinotrusta Olinda because muvengo wako muzukuru akavhurirwa mukana wekukuwachisa anogona kungokuwachisa. Remember kuti Olinda haafariri stana, chinogona kungova chiri zvefeki ndiye aitozvitaipira nenhamba dzake fake anditi zvinoitika kuti izvozvo. So ndezvimwe zvezvatiri kuona kurava kuti zvoni Olinda atova pakutodzvanya pakutorwadzisa stana anditi okuti stana akabhaiza zvisingaite zvokutoti kana iye mukadzi wake Dioni vanhu vazhinji they were even questioning kuti stana achiri naDioni. And I'm here to confirm kuti hazveshuwa vachiri vese naDioni. And paitoitika live iyoyo ka stana akatotaura mamashoko atiratidza kuti Dioni anga aripo. What do you think vazukuru kuti murume wako angaone vamwe vakadzi vakashama paTV kana pai iwe uripo munozviona sei vazukuru anditi? What do you think necharacter yaDioni nastana naOlinda ufuti akupindira naiye mwana uyu akapusa uyu anobvisa hembe kuti nyika pasi rese rione? What do you think nenyaya yandinayo pazuva ranhasi vazukuru? Nyaya stana Olinda wapinda neconversation yandaisa apa. Stana ane kavidhio futi kaazoita achiti ari kukumbira kuri ruregero. Hasi macrocodile tears here awa vazukuru. Semunhu asvika paashorwa nevanhu haasi kungoapologizawo here nekuda kwekuti anozova kuti ane mafans. Zviri kubva pamwoyo here kana kuti what do you think neapology yastana iri kutevera? Hey, I want to talk about what happened yesterday. Yesterday I was live, and you know how I am. I'm always joyful and doing my thing, talking to everybody, right? So
I was asked by a certain individual, I don't have a life back, I want to join in, I want to dance. Well, but yeah, dancing is good, man. Hey, association and craft, like, you want to dance? Like, cool. She's like, I'll be back in 5 minutes. The honest truth is that what came after, I wasn't expecting it. And when it happened, in that moment in time, you know, ndeda uchengeta G status wona uchi pashangoti boom ndakambofunga kuda kutiza vuma ndambobvisa dai sonza ndakatomboenda off camp ndetinoona madam ndikati iwi munhu yaruda iso una chichikwanza meno zvenyu pedzera naiko samba ndadzoka chi ndipo ndazo kuti tobata wangu achadzoka mandabvisa but ndakamboda kuti ava nanozonditi ndakwata ndatiza. But all the same, to those that were affected, I'm really sorry. That is not me. That is not my doing. That is not how I